Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 20 years ekuberekwa. I have one child with my husband, and my husband iye zvake he is aged 34, akambopinda mumarriage, then we met and we got married. So mukomana pandakatanga kudanana naye iye ainge achitori nemukadzi wake, even though he had lied to me. Saka ndakabva ndazoudza amai vangu, then mama vakabva vazoti zvainge zvisina kana basa, vakabva vanditi ndonguva yekutoti unge uchitoroorwa iyoyi, otherwise zvinokwanisa kuzokunetsa mangwana kana wakura. So I then just agreed, ndokubva tazongotanga kudanana paya kuzonosvika mukadzi wacho achizozviziva. Akati azviziva mukadzi uyawe, and then she then gave up. Inini nahabi we moved on with our plans, tikabva tatoroorana paya, tikabva tatochata. So me nahabi isusu tiri kunoku kuSouth Africa, but my mom, even though vaine chitupa chemunomu, but she just comes here and there. Amai vangu came to South Africa like a very long time ago, and then she got married to a South African man who passed away. Amai vangu munhu wekuti vane mari dzavo, so she then assisted me kuti ndinge ndichizotangawo my own business which is very profitable. So I run a business. So habi uyu pandakasangana naye, he was someone ainge achitongozvingwavhirawo. I liked him and I liked his character. Ndobva ndatongomuchiva paya and we started dating. Nyaya yazondiunza pano mukoma ndeyekuti amai vangu ivo vanofarira kana kuri kunzi akaenda kwavari achichema-chema, let's say kana ndikamubata rafu paya kana ndikamupindura rafu, then amai vanenge vachitonakidzwa nazvo. So I don't know what kind of a mother she is. Like vanototi kana tikaita sort of like mwedzi tisinganetsani, iye asingaendi kunopa maripoti kuti amai vange vachitigadzirisa, unotonzwa amai vachitofona vachitoti mazuva ano zvinoratidza kuti muri kuwirirana. And mama kana vakangogara vafona somehow mukoma, ndinobva ndaita sekunge munhu agarwa. I can even feel it in my body kuti pane chimwe chinhu chinouya chobva chagara mandiri. Chinhu ichi chinobva chazokonzeresa kuti ndigare ndiri munhu uya anenge aine mamood kuda kutotrepa habi, like akangoita any silly mistake mukoma zvandinomuita, uye kana it is because iye haakwanisi kuti ange achizoita walk away, because he knows kuti if he walks away anobuda mumarriage iyi asitomborina kana chaainacho. Murume wangu ndinomuda nemwoyo wangu wose, and I can see kuti I am even developing my mother's character, because mama vangu munhu wekuti vanogara vachingopopota, havana nguva yekuti vanombosekawo kumbofarawo, vanogara vachingopopota. So I can see kuti I am also engaging in that type of an attitude and character. Saka ndinoda kuti vedare renyu vange vachindibatsira nemari dzose idzo dzina mama vangu nemariwo yandiinayo, and being married to a poor husband like my husband, what am I supposed to do? How do I become a humble wife? Because hii zvekunzi humble wife ini ndatozvitadza. Like I can do anything that I want when I want to do it, because financially I have a strong backup from my mother. Saka handikwanise kumunyengerera iye anoita zvekutopfugama. Sometimes ndinongonzwa kuda kungomusiya, so kuda kungobuda, not because ndinenge ndichienda kunohura kana kuita sei, but ndinongobuda dzimwe time dzekuti anorwadziwa kuti naiwe you are dressing up, where are you going? Ndobva ndamuti I am going out. Then over at why don't we go out as a family? Ndobva ndati no, we cannot do that, because kwandiri kuenda I cannot be with our baby, iwe uchisara nemwana. Saka anobva arwadziwa zvekuti sometimes ndinotonzwa ndichida kutochemawo when I see him crying, because anonditevera mukoma from upstairs to downstairs to the front door, achipfugama dzimwe nguva achita sekunge murume mukuru achakambaira, just asking me kuti usaenda please. Saka ndinozoti ndava mumotikari, sometimes I cry, sometimes ndinobva ndangozvidza kuti zvinakana basa izvo, because mama vangu vakatongondidzidzisa kuti munhu wemunhukadzi unofanira kumbopota uchimboenda kuma-outings uri wega. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, like how do I resolve this
character that I have developed, the way that I am right now. That is how my mother lives her lives on a daily basis. Mama vangu munhu wekutoti vanotobohwa. Even when we are going home, I dread returning back home knowing that I will be staying with my mom because she is always angry for no particular reason at all. Kana mukaona mabatiro kana avanoita vashandi vavo, unosvika pakuvanzwira tsitsi. Hey, vidari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So mukoma, izvo ndo zvatakaita apo patainge tichiri kuchikoro. Inini ndainge ndiine mafriends angu kudaro, then takabva tazoteverera umwe musikana. Saka musikana uyu ainge agara achitopfimbwa neimwe best friend yangu. Saka musikana uyu akabva azomuramba. Mukoma, I assisted shamwari yangu kuti ange achizosvika pakubata musikana uyu chibharo. Musikana uyu munhu wekuti nanhasi uno anotongodzungaira, munhu uya wekuti anotongoita vana nevarume vakasiyana siyana. Saka there are many times ndinoti kana ndakagara pasi, right now I am a Christian, kuchechi nditori mudhikoni, but ndinoti kana ndakagara pasi ndikazvibvunza kuti asi musikana uya zviya zvatakamuita sandizvo here zvakazokonzeresa kuti ange achizova zvaari pari zvino, like munhu wekuti she does not even care, and chitori chidhakwa chinongoswera pagrowth point. Each and every time when I return back home, I am always reminded about what we did. Izvo ndo zvatakaita mukoma. Musikana uyu takamurongera for almost a week, tichingomurongera chete until one day paakazongoitawo mistake, akabva azoita musikanzwa, ndokubva azopiwa punishment. Saka pachikoro pedu waiti kana ukaita musikanzwa then waibva wazoendeswa kuagricultural department. Maticha epachikoro pedu vainge vaine mibhedha yavo yemuriwo uye zvekare mbambaira nemadomasi nei zvavaizopota vachitengesera vanhu. Saka vaibva vazotora advantage yekuti uyu anenge aita musikanzwa waibva wazoenda iwewe manje wobva wachizotanga kushanda kuagriculture ikoko, uchishandira mahara pasina kana chaunopiwa, uchinzi uri kuita punishment. Saka akabva azosara paya nevamwe vasikana vachishanda avo ainge abatwa achiita musikanzwa navo. Saka isusu mukoma takabva tazomugarira tichibva kuchikoro. Pane kamwe karodhi kataishandisa, saka taizoita zvekudimbudzira nemune kamwe kachisango. Saka takabva tazokwidza kamwe kachikomo, ndokubva tazomumirira paya. Akazoti dzava kuma past 5 ndo patakabva tazomuona uyo achifamba ari ega, and aitoratidza kutoti kana kutya ainge achitotya. Vamwe vasikana avo ainge abatwa achiita musikanzwa navo, vasikana vainge vachigarawo on the other side, saka aitofanira kuti anga achizofamba ari ega. So takamumirira kusvika ava pakati pekachisango kaya ndokubva tazongobudikira, takati umwe kumberi umwe kumashure umwe kumaside, ndokubva tatanga kumumhanyisa paya. Takati tamumhanyisa mukoma ndokubva tamubata tikabva tazoenda naye musango. Saka musango muya vamwe vangu vainge vachiti tainge tichifanira kuti tinge tichirara naye tiri tose, but inini ndakabva ndaramba zvangu ndikati handizvikwanise. Saka uyo ainge achimuda ndiye akabva atanga kurara naye. Saka pose apa taitofungidzira kutoti ainge ari munhu aita basa rekurara nezvakomana zvemombe, taisambofungidzira kuti ainge achitori musikana. Saka paya pakuzonorarwa naye musikana uyu tainge takatoita kubatirana because ainge achiratidza kuti ari kurwadziwa. Uya akazonoti achinodai ndokubva tatoona ropa, tikatoziva kutoti musikana uyu ainge achitori munhu ainge achiri bo, but sezvisinei vamwe vangu vakabva vazorara naye. Mushure mekunge varara naye ndokubva tazotiza, then iyewo hameno kuti why, maybe it was because ainge aine low self confidence. Haana kana waakamboudza mukoma kusvika pari zvino, haana kana munhu amshuwa waakamboudza nekuda kwenyaya iyi. Mufesi wacho kusvika pari zvino hanitombofungidzire kuti pane umwe munhu waakamboudza nyaya iyi. Mufesi uyo akamubreka, the first guy atoriwo muno muSouth Africa, then vamwewo avo vakazviita, I think kuti vamwe vacho ndo vari kuBotswana. Umwe wacho I'm not sure because akazongobva kumusha achinzi ari kuenda kunoshanda kuHarare, haana kuzombodzoka zvekare. So mukoma, ndiyo confession yangu iyi yandiinayo. Kana kuri kuzonzi mukazopostawo nyaya yangu, ndinokumbirawo kuti
munge muchizondizivisawo ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi izvi ndo zvatakaita. Pakatobatwa munhu chibharoka apa, so hanzi ndingaitawo sei to make things right, kuti ndinge ndichimuchengeta mukadzi uyu. Hanzi hazviite because mukadzi wangu anokwanisa kuzondibvunza kuti naiwe ko munhu uyu wava kungotanga kungopa mari kasi munodanana here. But hanzi dzimwe nguva ndinoti kana ndikamuona aine gurushushu revana vake ndinobva ndamunzwira tsitsi, and I find myself blaming myself kuti ndini ndakakonzeresa. Saka ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakaitika apo pandainge ndine mbinga yangu. So mbinga yangu iyi mukoma yakabva yazonditora tikabva tazoenda kugoch. Muone zvenyu tainge tisati tatumbova nemazuva akati wandei kubva zvandainge ndakatanga kudanana nayo mbinga iyi. Saka yakabva yangonditi baby ndikuya kuzokupika up. Ndikabva ndati manje I did not even make my hair. Mukoma ndakatongotorwa paya ndikatoita zvokutotengerwa hembe mutauni, uye zvekare ndikabva ndatonoinstolewa wig yacho yakatongotengwa ipapo ndikaona kuti mufesi uyu ane mari dzake. Ndakabva ndafara paya. We then went out mukoma, so takazoti taenda kuya takati tiriko kudhemu kuya ndo pandakabva ndazoona zvinhu zvakandivhundutsa kusvika pari zvino zvichiri kutondinetsa. Ende mbinga iyi manje I do not want to show him kuti I saw him doing the things that I saw him doing with some of his friends. Zvakaitika mukoma, takati tiri in the middle of that braai, kunze kwainge kwatosviba. Ndikabva ndati munhu wangu aripi? So mwoyo wangu wakabva watanga kurwadza. Ndikati kuti asangana neumwe munhu waatongopika up. Ndakabva ndatanga kufamba ndichitevedzera mujinga medam because we were braaiing close to this other dam. Mukoma ndo pandakabva ndazoona kuti mbinga yangu nevamwe varume vainge vari busy. Mukoma vainge vari busy vanhu ava, vakakotamisana vachiita kusvapurana. Ndakabva ndati ko iyi yava ipi iyi? Ndakamboda kuti ndinge ndichiswedera pedo so that ndinge ndichivaonesa kuti ndainge ndaona zvose izvo zvavainge vachiita, satanism yavo iyoyo yavainge vachiita. But ndakangonzwa umwe mweya wakaita sekunge wakandibata. Ndikabva ndati vanhu ava kana kuri kunzi vakabva vazondiuraya. So ndakabva ndazodzokera kumotikari. Ndakati ndadzokera kumotikari kuya ndokubva ndanyepedzera zvangu kuita sekunge munhu ainge adhakwa, but ndainge ndatobatwa nestress. Mbinga yangu yakazouya mukoma. I even smelled strange perfume on him. Later on, I then met a guy uyo ainge aine that same perfume. Ndikatoziva kutoti saka ndiye uyo waainge arara naye. So this guy paakadzoka kumotikari akabva atondiona ndichita sekunge munhu akarara. Then he started driving and he then went with me to his place. Mukomana she even takati tasvika kumba kwake akaita zvose izvo zvaainge achida neni, akarara neni, akaita sei. Ini hangu handina kana kumbokwanisa kumuka because ndakangozvidza kuti it is far much better kuti ndipretende sekunge munhu akadhakwa because I was unable to face him. So with this guy I'm still dating him. Handisati ndawana hangu simba rekuti ndinge ndichimuramba because murume uyu pari zvino ndiye wandinototarisira kuti anokwanisa kutondichengeta inini naamai nemwana wangu. But at the same time mukoma, zvinhu izvi zvandakaona zvakandivhundutsa. Ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Like, is there a possibility yekuti munhu uyu iye ingoriwo ngochani but zvisina kuromba mukati? Saka I need advice from your listeners kuti munhu uyu kana ndichida kumubata kuti akaromba, what do I do? Izvi zvandakaona izvi vachiita, is it normal behavior inoitwawo nevarume avo vanenge vari ngochani, vainge vakatokotamisana mukoma? It really disturbed me. Handidi kukunyeperai, and most of the times ndinozotonyepedzera sekunge ndinenge ndapedza pamutambo uya watinenge tichiita mutambo webonde, but handitombokwanisi kuenjoya anymore bonde nayo mbinga yangu iyi nekuda kwezvandakaona vachiita iye nevamwe vake.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Saka nzi ndikuda kuziva kuti zvinhu izvi zvandakaona vachiita, is it normal behavior inoitwa nevarume avo vanodheita vamwe varume, kana kuti zvitori nemhiko mukati zvinhu izvi zvandakaona apa mbinga iyi kuti ndinge ndichiiramba. Ndinotya kuti ndinge ndichimuramba because murume uyu ndiye anotondichengeta inini naamai vangu. Saka ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume, ndina makore 30 years ekuberekwa, handina mukadzi, handina mwana. So far ndapinda mumamarriages anokwana iwo kuita 6. Chinondirwadza ndechekuti amai vangu vanozomirira kuti ndinge ndichizobvisa tsvakirai kuno munhu wandakanyatsokunorora, mukadzi uyo wandakatanga kugara naye the first time mushure mekunge ndauyawo kuno kuSouth Africa, tikabva tazosangana paFacebook ndokubva ndazoita kuti iye ange achizoya kuno kuSouth Africa, ndiye wandakabva ndazobvisira. Amai vangu vakarwadziwa, vakapopota, but at the same time amai vangu havasi munhu vanotambura. My mom used to be a teacher. Imba vatori nayo zvekuti kamari kavanotobata each and every month it's about 300 US mari dzavanowana kuburikidza nema-rentals. So amai vakabva vatanga kuchema paya vachinditi ndakandifanira kuti nditange ndadya mari yako, but ndakauya kuSouth Africa for almost a year. Each and every month ndaivatumidzira mari amai vangu. Kubva ipapo pavakaramba kutipa mablessings, takati tadzoka kuno kuSouth Africa nemukadzi takatanga kunetsana, nhumbu ikaramba kubata, then mukuzonofamba taingodzwa kuti amai vangu nekuda kwekuti vainge vasina kutipa mablessings, saka our marriage was never going to work. Musikana akazongosvikawo pakuita give up, akabva ati ine hangu zvekuzofa ndisina mwana handizvikwanise, ndokusimuka. Ndikabva ndazowana umwe ndakamuwana out of desperation, ndikabva ndamubvisira futi tsvakirai kuno without the knowledge of my mother. Vakapopota, then tikabva tanetsana. So far ndava nevakadzi vanokwana ivo kuita 6 vandagara navo. Vose vakadzi ava vandagara navo amai vangu vanenge vachingoti wazviwanira hako hure rako. Ende ipapo pandakatanga kuuya kuno vainge vachiti ava vemujoni, but ndakazosvika pakuona kuti zvakafanana, kunyange ndikanzi ndatora even mukadzi wacho wekuZim, because uyu wandakazogumisidzira kugara naye mukoma ndiri kukunyeperai ainge atori underage. Ndakaenda ndikanomutora ainge ari form 3 ndichitiwo ndafadza amai vangu. Ndikatofara paya ndikati mama uyu achiri musikana akakwana. Zveshuwa ndikatoona kuti zvose zvaainge achindiudza zvainge zviri zvechokwadi, but still amai vangu ndakatoona kuti handimbofi ndakavagonera. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Pakadai so ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei, because patova netension pakati pangu naamai vangu. Amai vangu munhu wekuti kana vakakuudza zvavanenge vakuudza, like kana vakakutuka pafoni kunoku unobva watoona kutoti kupenyu hunobva watooma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatisame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa.